midhema ndinoswera ndichiona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Aiwa zukuru vasekuru sei ndiri handinazvo zvandauya nazvo handiti ehe sochiteerera kana unga usati wasubscribe pa this channel ndinokurudzira muzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumirira subscribe turn on your notification bell kuitira pega pega patinoupload a video you will be notified handiti ehe vazukuru ndichida kutendai nesapoti yese yamuri kupa pachanel penyu basa richienda mberi zvichiendeka handiti ehe so tine imwe chanel yatakatanga inonzi Saint Trending TV ndakatopina video handiti ndapina video ra Apostle Chiwenga ipapo ndopa kuchanel ikoko ndokwatinonoona pa first pinned comment handiti so chiteerera muzukuru achitoti maswera sei welcome to the family to all our new subscribers handiti we are a family handiti so masterize social media wazukuru mune nyaya iri kutenderedza vanhu musoro handingati iri kutenderedza kana kuti iri kuitika right handiti raise kuzva kwenyu kuti Mary ambaiwa ex-wife ya general Chiwenga handiti VP haasi kunzwa zvakanaka vazukuru so takazonzwawo Apostle Chiwenga TF Chiwenga Talent Chiwenga handiti ane mashoko aakazotaurawo akati munhu kana achimistrita mudzimai wake sezvizvi munhu waane vana naye 3 according to Apostle Chiwenga kokuzotiwo ini zvangu munhu kana achimistrita mai vevana vake munhu akakuzvarira vana kokuzotiwo iniwo zvangu handiti pataurwa zvakawanda so zvandoda kuti ndiiteka ndoda kuti muzvinzwire mega enda pafirst pinned comment handiti upane linki riripo ubva wanozvinzwira wega don't forget to subscribe to Saint Trending TV again handiti ikoko ndokwatine chikanda mavideos acho ese azere kuti munge muri munozvinzwira nekuzvionera so ngataura nemacomments kuti what do you think vazukuru remember kuti Apostle TF Chiwenga na VP handiti according to Apostle anoti he is my cousin handiti my brothers ipopa handiti maybe ndosaka na Apostle vane simba mbichana rekutaura zvavanoda pataurwa zvakawanda handi munozvinzwira maybe nekuda kwekuti vanozova kuti macousins mabrothers handii so what do you think nemashoko auchanonzwa pavideo raApostle TF Chiwenga naanko Saint the only Zimbabwean uncle pari zvino chibva tati chi much love.